Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndikasire ndakuzivisa vazukuru imi munyora comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. So chiteerera uri munyowani usati wabaya pakanzi subscribe, chingobaya ipapo nekuti zvakanakira kuti zvoni kana tawinza mavideo seizvozvi anowirawo pagadget pako woisa futi notification bell kuitira kuti every time patinouploada mavideos you will be notified. Kusubscribe mahara maZimbabweans anditi hatingakundwe nevamwe vanoita hundreds and hundreds of thousands of subscribers nekuti ndezvemahara maZimbabweans anditi ndoziva kuti vamwe vanenge vasingade kubhadhara asi kusubscribe mahara ndandemphasize ipapo so zvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi. Nyaya ndauya nayo inyaya yeshoko rerufu tsaona iyo yakaitika kuchiredzi pakati pebhazi nerori mazi 30 ton trucks awa mahombe adiri bhazi iro rekambani inonzi iyo Divine Star Logistics rakaita head on netruck vachikairi vachibva vafira ipapo chiti nematambudziko kune mhuri dzakasiyiwa nehama idzi. Vachikairi vaichikaira motikari idzi aiwa tinoti nematambudziko vazukuru kurasikirwa noupenyu nenzira iyi chinova chinhu chinorwadza kuti baba vangu aritoriwo pabasa panguva yachona vonzi vashayika. Zvinova zvinhu zvinochinja upenyu hwemhuri yose anditi tine urombo nekurasikirwa. Dai Mwari akunyaradzai panguva dzakadai hama dzangu anditi ndichikurudzira kuti vachikairi patiri kuchikaira ngatifambei takachenjerera, ngatitungamidzei Mwari zvakanyanya pamberi. Musangobude muchingobuda nemotikari muchienda, aiwa udzaiwo musiki kuti aiwa taakubuda chenesaiwo nzira baba anditi ngative vanhu vanonamata zvizhinji vazukuru. Panguva ino yefestive season iri kuaprocha ngatifambei takangwarira vazukuru, ngatiteedzei mitemo yemunzira. Pana vakomana vanodhiraivha zvimakombi zvinenge zvisina manumber plates, mukaona vachiuya vangwarirei, takutoyambirana, vangwarirei mutotizwa vazukuru. Ini kakawanda vachindipotsa vakomana ivavo, so ndinonatsovaziva vemushikashika. Mukaona vachiuya vangwarirei anditi ndozvandogona ngokuudzai vazukuru. Ndichidai Mwari akuchengetai muna December muno, dai tachengetwa naMwari mumigwagwa umu pazvese zvatinoita pamwe chete nemhuri dzedu. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.